Zvakamira sei hama dzangu, kuri sei kwese kwamuri ikoko. Rangu zita ndinonzi Menas mwana wekwachibanda. So kana pane aripo ngauye tione tinzwe kuti zviri sei ikoko. So tisati taenda kure regai ndiise link pacomment section apa kuti kana pane arida kupinda mustudio apinde titotangidze mahwani acho. Link pacomment section ndaisa apo hama dzangu. Chirongwa ichi chirongwa chatakasarudza isusu kuita na 12 dzepakati peusiku, dziri nguva dzekuno kuAfrica, kuZimbabwe oro South Africa oro Namibia, nekuda kwekuti vatsigiri vepano ino channel vatsigiri vakasiyana siyana vanobva nyika dzakasiyana siyana. Saka dzimweni dzenguva yatinoita malive edu kunoku, tinowanzoita kana malive dzimweni dzenguva ari kuri kuma7 dzeusiku. Saka ikoko vatsigiri vedu vacho vanotadza kuti vapindewo mulive iyoyo nekuda kwekuti nguva dzakasiyana. Dzimweni dzenguva kana kunoku dziri 7 PM, kune dzimwe nyika inenge yacho kana 1 AM kunenge kwakutonochena. So munhu akwanise kumuka achiita sei achiendawo palive. So kutaura kunoku kuno kuNamibia dziri kuma 12 dzeusiku. Saka kune dzimwe nyika zvarova kuti kwachena. So vari munyika dzachena vari munyika dzine kuti udive, vari munyika dzine kunze kwachena. So ngatipindewo mustudio tichishandisa link iyo, tikwazisane uye zvakare tizivane. Ndozviziva kuti malive asandaita akawanda. Vamwe venyu mune shungu dzekuti tine shungu dzokumbotaurawo iye anonzi Menas wacho, timbotaura nayo live. So mukana ndiwowu wekutaura namukoma Menas Chibanda. Regai tione kuti pane ari kupinda here apo. 1 2 kana uripo pinda hama yangu, kana uripo wakasvinura tingopindawo mustudio tizeye tionerane pamwe. Hanzi kuonerana pamwe chuma chemuzukuru here. Uyai channel ndenyi. Andinovimba kuti kana pane vanhu vanoda kupota vachitaura nesu na 12 o'clock dzeusiku, dziri nguva dzekuno kuZimbabwe, tapota tichiita malive ipapo, hunge kana vatsigiri vacho varipo panguva iyoyo. Foni yangu inenge yada kudzima. Regai ndibairire pachaja. Vanhu vakarara here kana kuti chii? Vari kugadzira enda kumabasa. Chii ngavauye tione apo. Handingawanawo kana 1 here apo vakomana, musaninyadzisewo. Ndingatopedze live ino iye. Pasinowo kana munhu ana apinda. Ndo vandatosvika pakutokanzera zvepasinowo apinda. Uyai hama dzangu, musandinyadzise. Yes, pane munhu 1 aripo. Thank you. Musandinyadzise. Musandinyadzisewo. Hanzi musandinyadzisewo.
Ngatiuye hama dzangu, ngatiuye kana pane varipo apo. Uyai tione, tipinde studio. Asingenene studio. Ngatipinde studio, ngatipinde. Vange pasina. Kana pasina zvapo tinogona ku pane aripo here apo? Pane aripo here? Kana pane sina aripo tinogona kungozvipedza. Toenda kana paFacebook, totaura neve paFacebook, naita. Alright, panenge pasina munhu apo. So hama dzangu, risi dambudziko renyu imhaka yekuti ndenge ndisina kunge ndakuzivisa iwo, asi ndinotenda ticharamba tichizama kuita na12 o'clock dzepakati peusiku dzinova nguva dzekuZimbabwe kuti titaure nevanhu vese. Hazvina kunaka kuti live yedu tingoiite nenguva dzimwe chete 7 PM dzekuZimbabwe, nekuda kwekuti vamwe vanhu avo vanenge vakatorara. So tichaedza kuchinja time, tichinja kuti anytime tea time, kuita kuti mose kwamuri ikoko mukwanise kutaura namukoma Menas Chibanda. Thank you so much. Kana pane ari kuzoda kana pane anozoda kutaurawo neniwo live pa WhatsApp, namba dzangu +264 817002800. Ndichadzokorodza zvakare +264 817002800. Ndinoti muwe neusiku hwakanaka. Ndinotiwo zvakare muwe nemangwanana akanaka kana masikati akanaka, zvichienderana nekuti uri kupi. I am signing out now.